ndichiti ndiri makore nemumunda mangu makona kana saka ndo pandakabva ndangoti ndatewa ndatoti adzimai ndifuridze anoti ndigona kufuridza isai mvura saka ndakangofunga kutoti mavhu ndakakumana neproblem yemadziso. Nga mune rashi here tumapundu like kumeso mamagara makadaro here kana zvakatanga ipapo? Rongochema chete varangochema rangopedza ipo papo rokuchitanga kutodini zvaichikwira kana kudotokwira kumusoro kutonga kudoro. Baba makadini? Tinofara makadiko. Ini ndinosimba. Ndinokumbira kuti muzotisimudzei voice renyu. Ndoda kukumbira kuziva kuti ndiri kutaura nani? Ndiri kutaura naJohn Gopito. John Gopito. Munogara muno mwachigodora? Alright. Sabhuku muno ndiani? Sabhuku Gushu. Sabhuku Gushu, headman chigodora Mambo Zimunya. Ndizvozvo. Alright, tatenda zvikuru. Baba, mungatsanangurira here mhuri yeZimbabwe kuti chii chasaka nhasi Utindi TV inge iri pano? Ndinokwanisa kutaura ndichiti ndakakumana neproblem yemadziso. Okay. Ndakumana neproblem yakangotanga ndingori panapa. Okay. Ndingori mumunda hangu ndiri kudo kugadzira zvandandogadzira kudosima. Saka ndo pandakaita sekunga pandoti ndatewa here nhasi unobva ndangozvisiya zvakadaro. Kubva ndafuma mangwana acho vandangogara pasina 3 days ndakazongoti ndakarara ndomuka ndobva ndati tarisaipo dziso rangu rekurefti kuti rakamira sei. Ndotariswa dziso riya rekurefti asi rinonga rakandotsvuka asi rakadzikira zvekunga riri kunga rudovhara kudai kunga rakaruma. Ndotopedza papa ndotobuda ndoenda zvangu kwandakatoendawo hangu ndichitoenda. Saka pakuzobva ikoko ndokwandakazotokwanisa kuzoti dziso pakudozobira pane kakanao karipo ndodo kubira ipapo ndo pandakabva ndangokwanisa kuti ini sei ndakutadza kuzvibatanidza izvi chii chatori nzvimbo kwauti apano kwakutogara. Chii chakuitika pakanao ipapo? Pakangoite zvekuti ndakanga ndakunga ndisikachanatsi kutoona bamwe apo anga kutoti zvapote pichana kubva ndatobira. Makama kuitonga musikachanyatsi kuona ese madziso? Aiwa. Iroro chete. Rakangoitire hwani iroro saka pakangoite zvekuti kadima kakangoita iyo saka ndangoti chini yai pamwe pane zvango. Ngatiuye pakuti sorry ndenge ndakukatai. Ngatiuye pakuti pamakazwa kunga mateiwa muri mumunda apa. Dziso racho ndiro iroro rekuleft. Okay, fine. Saka ngatipfurirei mberi tizwe. Saka ndokutosvika pano ndokutosvika hangu ndotobva ndatorara. Ndotogara ndotozwa dziso riya rakungoramba richingorira kutozotsvuka asi rakangotsvuka robva ratanga kuchitorwadza rongorwadza rotorwadza. Ndofunga zviri zvemuna May 2024. Saka ndokutoti munoti dziso iri kutoratidza chinyi kudodai rakutobva ratanga rototemesa musoro ndobva ndambodotemesa musoro tongotopedza paya paya tongotaurira vamweni ndozviri kuite dziso rangu kudai. Ndokutozoti end of May tanga kuna June ndokutsvagirwa ngeumwe mushonga yemadziso kasi chimboise mishonga yemadziso mudziso iroro ndobva watengwa waiswa ndokuisa mudziso muya ndokungogaramwo ndichitofamba ndichingora asi raingorwadza richingorwadza nemusoro zvakanyanya. Saka ndo pakangozoitawo vamweni vakangoti maizi pamweni zvimwe zviro dodini zvangoitikawo kwakuzongopedzapo kwakutodini kwakuchitogara dziso riya ndichingoisa mishonga. Saka pakazoite kuti shamwari imwe yandaitamba nayo kubva yangoti iyo dziso rako roramba richienderera. Saka mutemo wekutoti chinhu ichi kadzata kutonga muna June ngatikwanise kutoti madziso anorapwa ese. Saka unokwanisa kunga wachitoisa mishonga ese wotenga mishonga kuzvipatara yakangodai wauchingoisa nerimwe racho. Saka pakuzoisa rimweni racho pakungoisa rimwe racho ndichingoisa ndakangoita sondo ndichiti mangwanani mandisi manheru mangwanani mandisi. Saka zvaingokwanisa kutadze kuite zvekuti unoswera uchinatse kuona zvizvi. Saka ndakazongotozotoona ndichingoti sondo rapera ndikatodombonatse kuona madziso angu yakuti pane riya randaisira rakanaka racho ndakangoona zvirotodini otoona iratoriti chii chiritori nzvimbo zvatodini zvatodzikira hapachitorina pesendi yekunatse kutoda kutozoona kana kutodai ndokutonga kutofamba kwazvakanga zvakuchitanga kutoita. Alright. Pakuitika kwenyaya dzese idzi makamboona dokta here kana kuti kuchipatara makamboenda here uye vakati chinyi? Kuchipatara takaenda ndo pakuzosvika pakuzi ndasvika kuIunity ndakasvikako
ndokubva wati wanyora mishonga yawakanyora ndobva wati ndaushandisa mishonga iyoyo usually mishonga iyona handingorina ndiya ndaitongoshandisa yakanga agondonyora futi papepa paipa kobva ndauya kwautongoshandisa seizvozvo nematauriro akandiita achiti mozuya maona dhokta ndoenda ndobva ndasvika musi wekuti anga takadhokta hatina kumuona tozoona futi dhokta dhokta wakazouya razuva rechitatu dhokta wakazosvika kuma3 tobva tamuona ndokuti sei ndobva akati madziso enyama ane nguva yakadini ndikati madziso aya haana nguva nge muna end of May kunokunana May akati zvinhu ndokononga zvagarisa zvatone nguva yatoreba ndikati sadhokta handipana zvaungadini zvaungatomurambira akangoti ndiri kuona sezviro zvareba kuti zvichasimuka zvinhu izvi hazvichakwanisikaba izvi ndokuti uye kumba kwakutouya kwakuchitodini zvedu kwakutozorora zvangu mwedzi yapera ndiri kuona kunge sort of like kunge mune rush here tumapundu like kumeso mamagara makadaro here kana zvakatanga ipapo ndakutozvitora sekutoti zvakabude pakutonga kuti pane chendiri kudya ire chisikatowirirani because zvava zvistoripo bapa kutonga zvitoripo mazvinoti kana mazuva zvinonga zvistoripo. Alright, ngatiuye pakuti maziso enyu imimi anoswi parairwadza aingorwadza chete ere kana kuti aita nekuswinya? Anga asikashwinyi, akangoronga richingotanga kutorwadza zvekungoti iro risingatorwadzi charaita kungochema. Rongochema chete varangochema rangopedza ipo papo rokuchitanga kutodini zvaichikwira kana kudotokwira kumusoro kutonga kudorwadzisa musoro isi musoro ndo waizorwadza iro hakuna peni yamaizwa raingochema chete vadi kunatsa kuti raivhukure zvekuti handisainatse kuzwe kuti raidzame zvekuti asi raingorwadzawo zviyamwe zviya zvekungoti rarongorwadza. Pamamuri mumunda pamakazwa unga matei unga pane chinhu chamakaona here kuti pane chinhu chauya handiri munoziva munhu achisoporwa zviya achiteiwa muziso unogona kuona kana kuti kanyunyu kana kaivhu kachisimuka kana kachinyi pane here chamakaona kuti ichi chapinda muziso mwenyu kana kuti makangozwa chete kuti pane chinhu chapinda musina kuona? Inini hapana ba because chakaita ngechekutoti ndandiri kutodhiga ndichiti ndiri makore nemo munda mangu makona kana saka ndopa ndakabva ndangoti ndateiwa ndatoti adzimai ndifuridze anoti ndigona kufuridza isai mvura saka ndakangofunga kutoti mavhu ezi kutoti munhu utori kutoshanda ndandori nguva yacho nditori basi serious yekutoti ndiri kuita chinhu changu. Mvura yacho makabva maisa? Mvura ndakanga kutoisa bamusi wacho ndakazototi manheru ndikati rega ndizoisa ndikumboisa mvura because ndaimbotsukuta zvangu ndichingoti pamwe zvinobuda ari majecha. Alright, tanzwa nhau yekuti makaenda kuchipatara mukaende kunana iUnit pane zvimwe here zvisiri chipatara zvamakazama kumboita? Mune imwe yemumu ndinondopindawo muchechi metinondoti ukapindawo pachechi undotenderera muchiudzwa kuzi wemweya vari kundoti wanoona baba wanoona baba hapana pandakambosvika vangu vari kundoti ndisi kuona kusaiona asi vanototi baba yavachaona bhati kuzoti wasvikewo panguva yekuti anatse kuti munhu ari kuita chinhu ichocho chekuti wakutoti ndigadzire chaiko ka unongoziva mazuva ano vazhinji vacho vanokwanisa kunge vachikoshesa zvavo chekuru iri pamweni unokwanisa kundoti akandobve panapa akakuona kudai kwazondobvunzwa panext kuti pane chiro here wazwa kuti hapana unotokwanisa kutomuona munhu akungoti ndakabatikana ndazodai nhau iyoyo. Okay, baba mune makore mangani kana kuti makazvarwa gore ripi? Ndakabarwa 81. Mune mhuri yakakura sei? Ndine wana 3. Nemudzimai? Nemudzimai, izvozvi ndine mudzimai ari pana. Alright, zvakanaka. Right, kune vanhu vari kutarisa interview yenyu, masoko amuinawo ndeyekuti chii kuruzhinji rweZimbabwe? Kuruzhinji rweZimbabwe chanyanye kuti chizodaika vanhu vazhinji vanhu vakarwadziwawo nekuona situation yangu handiri pakuita madziso kwandakaita ndandiri kuda kungobatsirwawo pakurapiswa madziso kuti ndikaonawo ndokwanisa kushandirawo mhuri kuti vana vangu vaende kuchikoro mhuri yangu ichiri diki pakuita kwayo semaonero amangoitawo kuti vachiri vadiki saka umwe vachadototanga grade 1 umwe ECDB saka pakuzotsvaga nekurikichira mhuri iyona nekuti nekuzoti zokwanisa kuti kudya panapa ndo zviro zvanyanya saka pakubatsirwa chaiko paide kuti madziso akangoonawo nokwanisa kuzvishandirawo semunhu zvemaitira ndaingoita kare kese. Alright, semunhu akazvarwa achiona mukakura muchiona kusvika mwazera iri rekuti matova baba vane mhuri dambudziko irongozoya pamusoro makarigamuchira sei?
unongotozitamira sekungoti zvinhu zvekungoti unonga wakungoti hapana chendingaita, Mwari ndiye kuti ndiyo tinotongosiyira zvese izvozvo, because unonga wakungoti ndoita sei zvinhu changotosvika wakangoarairwa nekundojumwa. Ndakame chizoona vamwe vachizorwadziwa kana kuzoti pane wakati mamakataura nawo vanonga ari kurwadziwawo pakuita kwezvinhu izvi. Mufungwa hamunyanyi kufunganya. Kuzondofunganya ndiko kwetiri kutaura kuti unozondofungawo nemhuri dzava kungoti mhuri yangu ichachirarama sei, ini wacho ndiri papi pakudai. Semunhu waifambawo unonga wakufunga kweso kuti ndaimbosvika ndiri pakati ndichizvishandira, ndiri mwiri wangu inga wakasimba, ndina kuti zvawangogara. Saka kugara kwendiri kuita hakuchasvike pandaimbosvika kuya. Basa randaishanda wari kungoti rakusimbisawo nyama dzako, saka zvokungoswera wakarara wakungorwadza kazhinji kacho ndiko kunozongofungisisa kungoti dai ndiriwo pakati izvozvi. Alright. Muri yeZimbabwe muri kuzvizwira nhasi zvikutaurwa panapa naBaba Gopito. Tiri kuno kwaChigodora mudunhu raMambo Zimonya, muchiitiko chinorwadza chinotibate, chekuti munhu anokura achiona zvakanaka ongozokaruka asisaoni. Can you imagine? Zvinorwadza. Situation yacho iripo haina kumira zvakanaka. Yakuda vane ruzivo pamusoro pemaziso vakatarira chirongwa chino mutibatsirewo. Vana chiremba mutibatsirewo. Vezvemweya mutibatsirewo kuti baba Gopito ava vaone kudzorerwa maziso avo. Andinotenda ini kuti vakabirwa naSatani, sezvinotaura John chapter 10 verse 10 kuti mbavha inongoya kuti ibe, kuuraya nekuparadza. So tafamba panapa nhasi seUtindi TV kusvika kutaura navo, muri kunzwa vachitaura. So tiri kukumbira, tiri kutsvagawo rubatsiro rwokuti baba Gopito vabatsirike. Soko raMwari rinodaro kuti ipai nemi muchapiwawo. Vakakomborerwa vane ruoko runotambanudza vanopa, pakadai pamwe pacho unogona kubatsira nemari yekuti vaende kondoongororwa nana chiremba, zvakawanda zvakadaro izvozvo. Taona panapa pane vana, pane mhuri, pana mai, pane vana, musoro ndo baba ava vamuri kuona. Saka zvinoreva kuti zvinhu zvese kutaura kunoko hazvina kumira zvakanaka. Saka situation yacho imboitora umboiona sekunga iri kuitikira kwauri, unobva waonzwisisa nekuona udzamu hwenyaya iyi. Saka ndomamirira zvakaita mhuri yeZimbabwe. Amai makadini? Tiripo makadini. Tinofara ndiri kutaura nani apa? Nemudzimai waJohn Gopito. Alright. Mune vana vanganiko mai? Tine vatatu. Vakura sei? Vamwe vacho vane 18, vamwe vane 6, vamwe vane 4. Dambudziko rababa tarizwa panapa. Pazvakaitika zvekuti vatotanga kuti ndateiwa muziso vari mumunda, manga muripo here? Hongu. Okay. Mungatitsanangurirawo here muchidimbu zvamunozwisisa pamusoro penyaya? Handisina zvizhinji zvekutsanangura, sekutsanangura kwawangoita ikoko ndozvakangoitika. Ndozvakangoitika. Mune here zvamunofungira kuti pamwe zvingangodai zvichikonzerwa nezvakadai, kana kuti zviri zvemweya izvi, kana kuti zvechivanhu? Hapana. Hapana zvamunofungira. Okay, right. Ngatichiuyai pakuti ndozvaitika izvi. Makazvigamuchirawo sei semunhu mamajaira kugara nababa vachiona nguva yese? Zvakatondirwadzawo kana kubata-bata pamwoyo. Alright. Saka muri kurarama sei pari zvino kuti mhuri irarame, mudye nekudai-dai, ivo baba vasiri kuona kudai? Ndozviri kutonetsa zvacho, pakaoma kungodaidzwawo magawu, wongodaidzwawo zoyai pano muitewo chakati, modai wongopuwawo zvaunenge wapiwawo, asi paana chikoro ipapa ndo pari kunetsa. Mundanzwa kuti muombe ane 18 years? Ari foreman? Akapedzawo kunyora chikoro. Form 4? Akapedza form 4? Akabuda zvakanaka? Haana kuzonyora hake, akazotoshaya mariyo. Akazoshaya mari yekunyora form 4?
kumumwe wacho kadotange grade 1 number 2 audotange grade 1 kumudiki ndiye asati akwenda basa autonzi ngauye kucreshi. Okay, asi mari hapana. Mari hapana, kana iye kwende grade 1 acho kutsvaga gogogo yacho hapana. Alright. Alright, shame. Tine urombo mama nedambudziko rakadai iri. Tinotenda kuti Mwari vanokuitirai zvakanaka, mazvizwa? Tinotenda. Musanyanya kuramba muchizvichika mwoyo ba. Bhaibheri soko raMwari rinoti turirai mitoro yenyu yese pana Jesu. Iye ndiye akaitakura paCalvary, akaitwa murombo, akadzikisirwa, akarohwa kuitira kuti isu tigarike. Saka ndinoda kunyanya kukusimudzirai mumwoyo kuti munyanye kutarisa pana Mwari. Musaite unga mudzimai waJobho akasvika pakuti Jobho arwarisa ndobva awedzera maronda pana Jobho wacho kuti tuka Mwari ufe, unoraramirei? Munoda kuramba muchisimbisa murume wenyu, muchimuinikareja, muchidaro muchinamata kuna Mwari. Zvimwe zvacho Mwari anozviitira paine chinangwa, kuseri kwacho uko kuine zviriko. PaJobho paakakunda muedzo uyu wakanga wauya muupenyu hwake, akazoraramiswazve, akazopiwazve 140 years dzekurarama. Mhuri yake yakanga yaparara, vana vake vese vakanga vafa, nepfuma zvese papasina. But Bhaibheri rinoti akazopiwa times 7 nevana vanga vakanaka kupfuura vana vese vaiva panyika. Saka rambai makatarisa kuna Mwari, zvinoita. Baba, pane here chamungangofungidzira kuti chingadai chakaitika panhau yeziso renyu iri? Chamunofungira imi mukuti kuti hapana zvandakaitwa, kana kuti hai baba ndingatokwanise kutodzokera kwemuri ikoko semaurira maita imimi baba anditika mungatokwanise nerubatsiro rwenyu rwamaita irworwo kusvika pano ndiro rungatokwanise kutondibudisirawo chokwadi pane kuna vanonga achikubatsira vaya anditika vanokwanisa kuzotibudisirawo chokwadi ndochitotanga kutozivawo ipopo kuti pane ari kunga angarwadziwa neni here, pane here zviri kuitikawo pakuita kwaido anditika. Saka pakunga ndiripo pakutoda kuti mwaurira maita imimi ane chikubatsiro chekuti kana kune vari kuda kubatsira wacho kuina anokwanisa kuti izvi ndinoda andika ndio angatotibudisirawo chokwadi kuti baba yakakumana nezvakadai ndokwanisa kufamba munzira nawo yakanaka inozambukura Jesu Kristu. Handei pakugarisana nevamwe handiti munoziva here kuti pane muupenyu kudai pane pamwe paunonyatsa kuona kuti uyu masoko akandiudza, pamwe pacho tanetsana kana kuti pangoitikawo zvimwe masoko andakazwa nanhiki angori haasi kubvaba mumwoyo ekuti mukaarangarira munonga zvinokupai kakususpekta kuti zvakataura nhingi uya kana zvakandiitira gore riya. Hapana here zvakadaro muupenyu hii? Zvingatoti zviya zvingatokwanisa kunga zvisitori kutombopinde mupfungwa dzedu because isusu manje ainge vanhu vekutoti tinongofamba tichingotoribate basa ukandoti apa waenda taende kumatanda tangoendawo pakati uchitori kichandika. Saka nguva kunyanya kutoswere mucommunity munomuka ndisikatonyanye kunga ndichitoiona ngenhau yekuti aitokwanisa kuswera tichitotsvaga izvo titotaura kuti dai mhuri yadai dai taonawo pekudzame mvura tichidai. Alright. Saka tingatoti kuuya kwenyu pamwe ndokungatozonditirawo chokwadi chekuti ndizivewo kuti pakuita kune vanokwanisa kubatsirawo. Okay. Alright, zvakanaka ndanzwa. Ngatiti pane vanoda kukubatsirai, vanokubatai pafoni yenyu ino namba dzayo. Namba dzefoni dzinoiti 0782 19 21 39. Alright, mazvita baba. Ndo mhuri yenyu here iyi mai? Okay, uyo anonzani koyo? Mudiki uyu, ngativhene pasi. Linda Gopito. Linda, ko uyo? Lindsay Gopito. Vasikana vesawa? Komuhove ari kupi? Eva ari kubocha. Eva musikana futi? Alright. Havakwasha wega. Hamuna kuda kuita mauto ba? Zvinodiwa. Alright, zvakanaka hama dzangu. Aiwa, tinotenda Mwari zvikuru mhuri taidini?
muri taiona. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari aporese baba. Charamba tichivanamatira kuti tiite zvakanaka.